Wongo muri yeZimbabwe nezuro takazongonyarara izwi ranga rakarohwa neflu naizvozvo zvinezvi zvava nani. Ndofunga paya makaona mudzimai wokunyoresa estate ya mbuya nehanda vacharwe achiti aina ndikwanise kutaura pamberi pemakamera. Naizvozvo kanharo dzakazopera. Nhasi uno tiri kuda kukuunzirai kuti zvakazofamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakangane kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndora zongoti sununguka. Sununguka chaizvo. Nokuti chakukusha yamuchizivi. Ndotenda mambo. Kazori mambo. Ndakambona bimba rakangonyorwanzi chief chireshe. Zvinondoziva kuti first name yamambo inondichinzana. Aiwa, taura izvo. Katipinde nyaya yedu. It's okay. Ndinokutendai mose mauya nhasi. Zita rangu ndinonzi Elizabeth Mcheche. Ndataurwa waro nasekretari ndisati taura zindoramba ndichitaura. Ndiri mwana waLuke Mcheche. There are 3 brothers, Ben, Benjamin, and Luke. So on my birth certificate there is Luke Mcheche. Asibaba overall Ben Mcheche. Ndikukupai background because ndiyo chadetermina kuti ndirani. Ndikasazvitaura hamuzoziva ndirani. Ndichitarisa upenyu hwangu zvazoita kuti ndisvike pandasvika kugara nami nhasi. Handisati ndamboya kudaro. Mubereki wangu handamboona ari kudaro. Ana mambo ndosongoona paTV nekuzanoPF nekumafunctions. Handisati ndambonyatsa kuvaona. Saka it's an opportunity yandapiwa yokuti ndigone kuonawo zvamunoita namambo. Saka ndazvarwa naLuke Mcheche naGeli Masiva ndovana vangu. Pakaita before, pakaita mazuva chingotaura nevana vangu. Ndichingorarama kudai. Chingotaura hedu nezvanehanda. Zvanzi musingatatina mwana mama misodzi yangu inotoerera. Ndikafunga kuti munhu yaita sei akatopondwa zvikatopera. Saka tichitaura kudaro ingori nyaya but aingonetsana nemamwe maareas the same story. Shinzi mama was too sensitive. Tikatangotaura nyaya yemaita manunzo. Zvadaro pandaona mugroup, mufamily group rehama dzimwe dzamai vangu tichiti unozviziva here kuti tiri hama dzanehanda. Asekuru hanzi vane nhembe dzavaigadzira dzakanaka
saka vakaenda kumusha kwana Nehanda ndokwavakanzi takupa mukadzi sister yacharo. Zita rakanyorwa mugroup ngotenezvo the message I don't have it anymore because ndakachinja phone. Pakanzi sister yacho inonzi Musekwa. Saka akazvara vana vaviri vanonzi Musiwa naChisina Hama. Hanzi anga ari wechirudzi kuita kunge aitaura chimwe chirudzi chekubva kusiri kuna naMozambique ngo kuna naTanzania meko. Mati mbuya yenyu enzani? Mbuya yenyu enzani? Vakarorwa wacho. Mbuya. Musekwa. Ndo zita rakataurwa mugroup. Zvadaro zvikanzi vana vazvarwa uya ainzi Chisina Hama nekuti hakuna hama dzake dziri kuno dzakafanira baba vacho palanguage inofunga. Asi pakanzi Masiyiwa pazoshaya mbuya Nehanda akasara ari panonzi paBomba. Chisina Hama akaenda nababa wake kunonzi kuNyabira. Saka Masiyiwa uyu vakazenge vaenda kumusha kwavari izvonizvi. Kana mukamboziya Growth Point inonzi Musiwa Growth Point iri kuShamba Road. Ndaramba kamera because nyaya yakataurwa mugroup. Saka mhuri yamai vangu handitoti izoziya kuti ndita sei. Amoti mambo. Cheme mtozi pamberi pamambo. Azvibviri imhosva. Mai vangu futi. Imhosva kuchema panenge. Saka pazvatonzi pane mabhuku akanyorwa nemumwe anonzi Sam Kangere nevamwe vakasiyana siyana zvikanzi if we want to look for information because vanhu vaita telecommunicator vari kuUK bva vatiti we were at the gallery at the museum vachikomenta zvikanzi hamuna ndingatsoziva nyaya ndisekuru Aaron. Musiwa Growth Point iri kuShamba Road ndokumusha kwamai vangu ndiye Musiwa wacho. Mwana azvarwa anonzi Frederick Musiwa azvarwa kubva kudzinza iroro. He was a gold dealer and a gold trader. He was always in prison. Sekuru vakavaka masitoro, vakavaka hotel inonzi Chakanyuka Hotel. Masitoro anonzi Chakanyuka nePabhora, Chakanyuka 1, Chakanyuka 2. Vakatenga farm inonzi Watershed Farm. Watershed College izvonizvi ine title deeds. Vanzi vaita zvegold. And I say to myself, it makes sense. Kana vakanzi ihama dzaCharwe nekuti Charwe ainge ari mumatransactions ema-minerals. Saka kana vachinzi vakaita mari vakatenga dzimba dzatakaona nekwese kuna naChitungwiza vaitengera vana vavo vasikana anodzoswa mumusha zvaramba itengerwa imba. Vanga vangori nemari, vanhu vacho vangori nemari, vanongoibata. Asi sorry. It's okay now. Kandi patoda kuti tidzokera. Yes. Mati ambuya venyu vanozanizve Ainzi Musekwa. ari sister yaCharwe. Iye hanzvadzi yaCharwe. Mavini mukoma kana kuti munin'ina. Tati masisters bataka pachirungu. Vanhu vanoukama. Vaberekwa sekuziva kwenyu. Vanhu ava vaviri vasikana vaberekwa here nababa mumwe chete. Amai vamwe chete. Saka ndo pari kubva ukama hwenyu imimi. Ndo zvaita kuti kudzinza kwamai vangu vaizvikeep secretive. Secretive people. Because munhu apondwa. Akapondwa ndisister ichi Charwe. Chimbirai pakadaro. Handisida kuti muende kudeep kunyaya dzeupfumidzi. Ngatimboteerai ukama hucheto. Zvavakazoita zvokuona gold zvokudii izvi zvazvabasa. Toda paukama kuti muzosundwa imimi. Muri kutitaura kuti izvo ava
Charwe nesister yakavo ndo vanga vari vakomana vavira. Imimi mazopinda muri kubandiko rekwana kwaMusekiwa ndizvo kwamai venyu avari kupinda paukama hwacharwa kudire kwamai havasi kupinda vari kudire kwana baba hatiri kwabarika ndizvo Charwe naMusekwa vazvarwa naamai vamwe chete nababa vamwe chete. Alright, good. Zvekuti pazofa mbuya nehanda pari kunzi pakaita bongozozo vakazomusara here vari nanasekuru vamwava vakazoimbomira ipa ndoti muudze dare iri rekwairiro rekuti iwe ambuya venyu madzimbuya maviri ava mukomana munin'ina vanga vari verudzi rupi vaiyera chii vaiyera chii iyo vasikana vavira vaiyera chii ndove mhofu ndiwe mhofu Charwe nehanda yakasikana naMusekwa biological sisters. Asi vachiyera mhofu vari vemhofu vari sekuru musiwa vachinzi vakazenge vasiwa vari pagomba. It's all right. Ndakuti mbichana mbichana. Taestablisha pana kuti vaiyera chii ndo zvavari kutaura kuti vanga vari vemhofu zvichira kuti anga ari chihera iva vasikana vavira vanga vari ana chihera. Alright, zvakanaka handi mberi. Zvino imimi manje kubva mazotora ukama hwamanje makutora kudirira nani ana ambuya. Amai vangu inini ndo vazozvarwa naMusiwa uya vana vaviri chisina hama naMusiwa. Azanzi vakachengetwa pagomba vakazoshandira mumwe murungu pane rimwe plaza ndo vaifamba hanzi kwanga kune ngetruck ngemarori asi ichitakura zvinhu zvakawanda vachitumwa nemurungu irange asi vakazogara vaitireka zvakanaka ndinoona kuti vaitireka zvakanaka. Right. Imimi manje kamhosho yamakazoita manje yaunza varume ava manje makabva maitireka ndobva maibatanidza ndobva yabuda seizvozvo. Mira maibatanidza manje makazondoziva kuti ava vanhu ndeveukama hwedu ava ndobva maenda kune vavavo mukandiudza ndiunganzire mhuri yavo ndizvo zvamukataura ano zvakataurike. Right. Ndoda kudzoka pamhosho yenyu yamakaita. Chamaifanira kudai makaita imimi pokutanga ndichokuti mukadai makaenda kune hazvadzi dzenyu zvizukuruwo futi semi kuti vakomana muri kuziva here apa chikoche dzedu dzakamira sei. Ane mafana muto mabata here pa. Right. Hamuna kudaro manje. Instead makandobaya madumbu. Saka wakuti aiwa tinobuda ura kaiso. Makaya padumbu kuti ndiunganzire mhuri yangu avavavhunduka kuti mhuri yaunganzwa pa iyi uda kunganzwa ndiunganzire madzibaba angu inini nokuda kuuyi iye apo ya hasha dzakawandisa. Mirada kutaura wepapo hasha dzakawandisa maiti kuda kunosangana netimu iyi. Saka tiri kuti isusu nhasi sedare imimi ndazwa muchiti regerero mambo ndeni mambo ndipanguva madai munoda here kudzoka kuround table nokuti uko makatomhanya kudhara unoda here kudzoka kuround table kuvarume kuti munatse kuvadonorera penyu mega pasina mambo nokuti kutoya kwaita kuna mambo manje vakutotsvaka kununura kuti tafutirwa mhuri nekazukuruka isu takunganzwa nekazukuruka tisingazivi apa tisati vabvunza kuti mbuya vamataura havanovaziva tikuda kungodzoka padariro renyu padariro renyu apa kuti imimi makamhanyire chii imimi musati maona varume ava kuti iwe ndipowo masekuru angu ndoda kutaura navo. Taura ndichiri kufanira tyoka
shoka kuti ndakakanganisa. Ngumira satata. Toda kuti atitedze. Toda kuti atipiwo nhoroondo unosvika gedye. Paukama hwake imicheketai ndiye. Cheketai. Pamusoro imomo. Ndakagara ndatoona kuti imhosva kai. Ndatarisa ndakati ndongotongwa ndongoti beauty ndandanga. Imbomirai. Inazanga kutosvika. Asi imniki mucheche. Imbomira kuenda kumhosva. Toda kutambanudza nyaya iyi muburitse because tachironda zvakanaka. Ukama hwako wazi kupa simba rekuti dai ndapinda muzvinhu izvi. Anditika wangodonudza zvakaita kuti ndakaipikira pagrupu refamily. Ndaiona ipo kuti vataona kuti isu tine ukama nani nambuya niki charwa nekuti anga ari mukoma wambuya vabereka vamusiiwa vakazobereka mhuri yakusvika kwamuri imimi asi muri bandiko rekunana amai. Anditika ndo zvati kutaura panapa. Right. Saka iwewe uri kukonwa here mupfungwa dzako kuti zvechokwadi ini ndiri hama ndiri muzukuru waCharwe? ndakaro nekuti magrupu akaramba achitaura but nekuti nyaya iyi iri very sensitive. Kwada kutraya kuenda so havakuditse nyaya. I was very inquisitive. I wanted to know more. Because ndikufonera vamwe vari kuUK vamwe vari kupi patokutoti pane mabhuku akanyorwa nasamukanye vanani vari kutaurwa. Ndakatanga kuda kunotsvaga mabhuku yauda kuti zvezvokuti you are so dead sure this is my grandmother. If she's my grandmother, I'll need to know more information. Okay. Saka pandiri kutsvaga more information ndakafunga kumashure pandati pane mumwe musi wandakamboya kuChiweshi kwaivigwa baba Maigoche nana mai vangu vano agoche nana baba na beni mucheche na loku mucheche vaiziyana wanga wakushamwari unenge ukama. Saka pandakaenda kuChiweshi pakambotaurwa nawe kuti ndakaona amudede ndaivaziva because ndakamboenda kwaamudede ndaendeswa kuna baba nenhau yepasipoti waizenana nababa vangu. Baba vangu Beni ivo Mboni kwete Loku ivo Beni ndo vakakomunicata naamudede kuti ndipiwe pasipoti. Ndikati kuna mauku ndakaona amudede vakanzi ibradha yani yana Maigoche meaning ana Maigoche 2 nani futi namai Mutsambiwa. Saka zvinoreva kuti Agoche hama yangu kwakufunga saka ndofanira unovaona kana vafanira ndafonera mai Mutsambiwa kuti mai Mutsambiwa saka muri hama yangu pane information yandawana. Mai Mutsambiwa ngekuti amai vanenge vari munin'ina wana Maigoche mama wangu nana Maigoche vaingoita sei vachiwira but mai Mutsambiwa vanenge vari mama wechidiki vekuti kana kumba kwavo ndichienda kuchurch zvese everything is fine. Kana tiri kumba kwavo kana brother wavo Leslie Gwinga anoziva muri yedu tese tinosiyana. Ngatikurumidze kusvika panapa. Saka ndakufara kuti ndazvondera hama. Saka ndatopa modi yekuti ndatoona hama yangu kuivanonita nyaya dzisina kuiudzwa. Pandatanga kutsvaga ndatoti kuna mai Mutsambiwa chimutsvagire nhamba yaLeslie Gwinga ndati ndichitsvaga amudede nekuti ndakamboona ende ndinovaziva ende vanondiziva ndichinovataurira kuti pane nyaya ndanzwa pandanotsvaga kufainona pandapawana baba pavo pandapiwa nhamba dzavo pandavafonera ndavafonera pandasangana navo pandaita meeting navo tiri mumota paspa time yeCovid paspa Mount Pleasant. We talked. Makanga muchitaura nezvenyaya yaCharwe. Saka mama anandati handisi kuda kamera nekuti handidi kuti zvinhu zvizoita zvizoenda. Ndataura navo vakanditi ivo tichanobvunzira kumusha kune hama dzacho dzozotiudza kuti mwana kwamucheche zvakamira sei.
ndiri kufamba pane nyaya yandaifambira ndichazokuudzai pamberi apo asi nechekuti nemapepa asisuri John Rhodes musapidze iyo leimwe hatidi kuinzwa iyo ndichifambira nyaya iyoyo ndakasvika kwandotepisa mapepa acho pandaona paine pepa rina nehanda ndapinda munozvitaipwa mapepa ndichida kutepiswawo pandaona pepa racho riri pavo nekuti ndakuziva kuti ndiri muzukuru wambuyana ndikufungirwa ndiri asi mhuri yangu ikuratidza kuti so secretive, they don't want to come to you and say anything. They would rather stay on this side. They were comfortable without knowing you. So it means kuti ndakuenda kuarea ndisingazivi muchazo vatwasei animugona ndatoya matoona mabatirwa ndaitwa saka mhuri iyoyo hainotombouya ini ndaona pepa saka murume yanga akagara pacheya kana mbenge ndakagara zvandisingasoiti mazuva ese vanamuti kumagara pacheya pangu pamakagara at the same time ndakadaro ndichitarisa kuti pacheya pangu kutoreva kuti ibvai ndoda kugara nini hazvandisingasoiti vanotarisa picture ndikati ko ndiona nepicture yambuya wangu iri panape zvikanzi ndini nemurume yakagara ipapo ndinotoratidza kuti ndonyatsogara pacheya pangu ndikati mune picture yambuya wangu kana muri kuite nepicture yambuya wangu pandiratidza mamwe mapepa angu ainapo ndikandati ndambuya wangu saka ndoda kuzoda kala kopi epicture yambuya wangu ndambuya wangu vakaifotokopa zvechokwadi kala kopi irimo mubhaibheri rangu ndogara ndinayo murume uyu anonzi Chimunyariro Felix andakumonana naye through amdedi ndakadhumana naye nekuti zvinoitika masangana kutyping ndiri kutaipisa mapepa eestate yathe late Brian James Rhodes yepabusiness pandaishanda ndikuchifambira mapepa yavo because ndakapiwa land saka andipa bepa riye ane picture yemunhu wangu uyu vavatonditi uyu ndiye anonzi Mungwarara uyu ndiye mwana wani wanehanda uyu ndiRosi mwana wani waMungwarara nekuti baba wangu anababa wangu vakatama kuenda kuBeatrice kubva kuGoromonzi atinozokura tiri muraini hama handina dzakawanda tengoita zvedu izvozvokumira ipapo vamwe ndisati vaziva hakuna munhu anokwanisa kupinda kwamucheche netokalokwa nabheri saka ukaunzi ndaona hama ndoandatoti ndira ndiri hama yangu chaitaiyo nekuti inenge iri hama yangu bvandati uyu ndianonzi Rosi ndakazopicture iyoyo ndinayo irimo mubhaibheri mangu ndinayo zvikanzi pane mapepa avaitaipisa akanzi trust chichichichichi ndakatoaverenga I'm a former prisoner saka I'm quick to bvandaramba ndakutaura navo pandazotaura musi naamudede zvakaita vakandirakidza sekuti vanomuziva Felix vakati pane munhu unofanira kuzoona kati munhu uyu ndakadhumana naye ndichitaipisa mapepa munhu uyu ndakumuziva hauriti chikanamudede tichaenda tonobvunza chikati kwakabvunzwa vakabva vazokufonera vakati mwanangu takazoenda naFelix ameno nevamwe vatikaenda navo handichaziva kuti vatarisa ripi takanobvunza kwambuya Rosi zvakanzi hamucheche vakauya pano pamusha pano vanoziyana navo Rosi ari kuchishawazha tiri hama here tiri chi zvikanzi ukamwa rutaurwa ndiyo ichi wekwamucheche wekuchishawazha ameno vanoziva matsananguriro avangazviiti saka inini ndakagara zvamumwe musi pabasa pandati ndakanyatsokudzwa kunzi Rosi uyu ari kuchishawazha regai ndimbofonera yanga iri Easter ndikati saka Rosi uyu ari kudyei Easter mangwana imbuya iyo ndakapiwa picture ndatoya namba yaFelix inoita through ndovati sekuru nekuti inini baba wangu amucheche amai vavo Josephine nemamushawasha vashawasha ndanavaira soko makwira miti vana vachinamhura nadzapasi asi vanotaurwa kunzi
vanoziyana nevekwandihandambi inoti sei ndimunongatsozodutsa ndaita muteti ndatadzaita through ndikati pati bashawasha ndatadza kupaendapo ndichisvika pakona ndakaona nongwari pakona parodi remember mapepa ndaita ekudhumana nawo patyping book ndasvika pakona ndakutena pasestation kudai ndakutena kuendaiti kushawasha panoona mangu akangomira vakamira ndatripa ndafamba ndanzi rivhesa pamusoro emapo pane vanotaura pandii handisina kuzvitaura izvozvo ndiyamari zvawazvitaura ndosaka ndasikadekana vavati rivhesa vandarivhesa ndandikuenda ngikeni kushawasha ndikeni vandakatakura nemo nema ndatambura madirection nemo nemosvika pamba parosi kudai iwo bva waburuka mutembva watata kutosvika pamba pedu bva watodai ini vandaonaka ndasvika rozi wacho bva ndamona ndakafara zvisingaite mambo ndikafara ndikaimba ndakutoimba It's okay. Toda kuti murege kureba turege kurasika. Pataonana ndakurisa magurisa rangu pataonana pandafara pandazotaura naFelix kuti ndiye angantaura kuti kune munhu ari kuchishosha saka ndakuita ripoti bheki kuti munhu uyaya ndikamutsvaga ndikamuwana mukandiudzana mai yangu ndeitsvaga ndoiwana kusvika ndaiwana kumakaenda same sinotaurira ndikati ndakambonzwa dai ndaenda asi ndakaona ivo ndikaona mwana wangu zvikanzi amaifanira kuti suma first musina kuenda ndikati amveri sori ndakangoendawo ndakangofunga kuti isita vari kudyei ndasvika ikoko bva ndakaona ndekubvira musi ivo ndakanzi vanosuma ndakati I'm not going back. Why is because kana vari hama yangu ndofanira kuzosuma ndinonoona inani ndichaenda. Why is because ukamwoyo waitwa secret futi nemhuri yangu saka ndinosiyanana nazvo ndodzokera futi andafona futi ndanangonyarara ndikati I don't want zvizoita seem like pane zvandoda kuba uri zvinoda kuita pandasiya zvakadaro saka mudete taingotaurawo ndichivataurira nyaya yemapepa angu ekwarodzi ndaivataurira iye Felix palendi yandakapiwa ekwarodzi ndakapauya chakaita kuti futi ndifile kuti ndiri hama yenyu Felix akanditi pane siwo yetsamba yarufanira kuzonyora saka chadasiwa $100 ndatora $100 yangu akati $100 ndaona $100 mumwe musi he drove to my workplace akauya akatora mari iyoyo akati kunotenga seal yekusila tsamba yani ichanyorwa because ini ndakamubvunza ndikati musoro kana utori hama yani handichintonobvunza chi zvizvokuti ungonzwa kuti ndiki musoro ndo watata tikabvunza because imbomira ipapo madetails anozouya zvawo toda kuti nyaya toda kuteera ndekuestablisha yekunyatsoona kuti ukama hwako nacharwe huri papi andofunga kuti vanhu watoenda kudhuzi kwacho kuti uchika pamagumo yekuzoenda kumberi kwana masirwe sofuti kwesoku dare rinoenda andifunga kuti nonyaya ikonseni haisunda achiti kuti zvipuruviwe kuti uri hama yani yavo avo vagodavira ava nekuti chivapa mukana chivabvudza mubvunzo saka pamambo zvangataura mukati zvakawanda here ndoramba ndichipedzisa here ndofunga ndimomira ipapo takachiteera muwenzo wofamba tabva kumabiological sisters nokuti tifambe tisvike pane muzukuru kana ndeatete vedu ava kana muzukuru toda kufamba naye pakuti tisvike patinobatana neimimi vanoti tisvike hatisi kunyatsoona nokuti mubvunzo vari kuti iwe ndiwani wabatana papi nambuya charwa chete saka inini mumwe musi ndatoenda ndichifambira mapepa angu andaifambira kwamaster of the high court inzwai mubvunzo uri kuti avari kuti iwe ndiwani kuti upinde mudare iri rambu yacharwe iyi yes zvekumbasa of high court zvinopindwa zvo zvikunderimwe bandiko asi ava acharoda kuti vakuti hongu uri muzukuru kana kuti kwete
handi munyari panapa ndopatoda kuti paipa wambotana mbuya charwe chiri panenge pakuda kuuya ipo paipa saka toda kuti uchitigedye kuti ini Joshua ndiri hama yekwawata nemhaka yekuti inini maonero angu ndakatarisa upenyu hwangu ndakanzwa mukati memwoyo wangu nemuonero andakaita nemeseji dzandakapiwa nekubvunza kwandaitawo vamwe pagurupu zvakataurika zvichiti ndiri muzukuru wekwawata ndanzi ndiri muzukuru wekwawata kana mukati handisi ndinoripa mbudzi dziyatombofunga kuda ngoripa ndonyarara ndotiza ndoenda ndambofunga kuti ndotiza ndoenda nekuti chakazoita kuti mabhazi apabongu 40 abvirire nyaya nehanda yehondo nekuti ndozvo vakatozoita vakarwisa vachena pamwe ndo nyaya yacho ndichazokutsanangurira kuti amucheche vanopinda papi ndo nyaya yacho yanehanda iyoyo yakaita kuti ana baba nekuti muzukuru wevashawasha vairwa hondo yani yacharwe saka vaigoirwira igopisa mabhazi 40 imimi mambo mwana wenyu wekwahwata akapisisa mabhazi 40 ekwamucheche asi nhasi pamwe ndichabhadhariswa mbudzi nemumbe pano tazvizwa ipapa. Next question yekuti imi mhuri yekwahwata na hoyo muzukuru ari kuti ini ndiri muzukuru wokwani kwahwata ndokusaka ndakatakura chiga ichi kuti ndiende nacho zvandirwadza ini semuzukuru kuti nyaya ingogarwa yakanyararwa saka ndakatora chimuturo kuti ndizviendese kuti ndinosvika kwandikasvika kwamaster of high court nokuti ndakazvinzwa kuti muzukuru wekwenyu. nhau mainzwa tongai tinzwe. Munoti kudini nenhau yatora nzvimbo muzuva ranhasi. Ngatisanganika mune zvimwe zvirongwa zvachiramba tichikupai. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. No.